Boys, Johane Marange yabhanwa kumoza boys. Hayi mfane ukuthi chiko mfane. Serious boys, zvakandwa mune rimwe group so. Nyamazana mukasazo kuita munongo sasa. Handiti ndizvo. Inonzi WhatsApp ndichekunyepa ichi. Yona iwe. Isatizo vana vadiki mani. Kana neso totogonawo kunyepa mani. Sure boys, kid, chiseche pa net. Mira 2 minutes ndiconnected, red disconnect. Mfane. Wakanyepa ndokuita se? Muntu. Kwezvozvo zvauya sei? Haugoni kungotamba neumwe zvakanaka. Ya, dread rera connect. Ya, secha fast. Kastomoti wewe wamukama kusend. Unome wako wakakotama uchisuka kafika kamini. Apa makarose ari panze kachonuruka kuita white. Neta se. Yeah? Yo mdare. Inda uchisaiza mani iwe. Ndichakupa mudaba unzwa. Kana ndimiwo boys tangu. Zvinhu zvekubvunzawo here izvi. Sure boys, chabuda. Sema utaura chokwadi. Koyabhanirwe. Nyaya dzemachild marriages ka idzodzo. Iwe. Washaya dzimwe nyaya here dzekuvapomera. Machild marriages anga angoripo kubva kare wanzo. Maya boys, alright, ngatisataurei zviri kure. Medu muno muZimbabwe machild marriages anga arimo but akaraisa ne30% nekuda kweJohane Marange. Izvozvo zvegere. Vana vavo ngavatofara nekutoti kutone vamwe vakadzi kutoshaya vanhu vanovaroora. Manje vatone like vanotoroorwa vachiri vana vadiki. Ngavatopemberera. Wangu pamwe pacho hapazi penguva positive wanzeriwa. Uwe Sam, muno mumama ako kuzinda. Wagonera kudzinga wana nekuti pfungwa dzavo hadzishandi. Mudharo ndazongomupa mudabwa zvangu. Asina pfungwa ndiani? Mundu, mudhara ari kungotika kubva pakaintroducwa chechi ika HIV yazara muZimbabwe kumoza nekwese kwairi wanzeriwa. Sam, sasaiza vanhu wanzeriwa. Asi vanoparidza AIDS kuchechi kwavo, titaurire. Onaka wangu, rega ndikupe example. Tomboti pane murume 1 ane AIDS, ane vakadzi vanosvika kana 10. Obviously vakadzi ava vambofa vagutsa, vakadzi ava vachatanga kutohura vobva upawo varume 10 AIDS. Varume ava vachainonopawo vakadzi vavo futi. Iwe murume chaihauri asina kondomu wanzwa. Wangu, havasi varume vese chavanojira mubeba wanzere. Plus isiri nyaya yekuhura chete. Handitimiri aribaye kuchipatara here. Saka kutorwa kuti obviously kavanotozvara vana ane AIDS. Sam. Boys, zvikuru wati kwese kwaendwa netuwana utuka inenge tungori AIDS chete. Kese katsotsonya kana katsotsonyiwa inenge ingori AIDS chete. Kuzoti muchechi mavo AIDS inenge yangofanana neflu. Handiti ndizvo. Saka uri kureva kuti Mozambique havana maways ekureduce machild marriages here neway ekureduce the spread of HIV. Saka vakadzidza. Kwedu hurumende iri kuita sei nesolution yabva pamoza iri musaga remabaka yavo. Boys, semuno mambozvikuona. Tasamudhara pasera. Asa 5,000 mafollowers pa TikTok. Wakutonovhura sowe baba. Iwe. Saka uri kuti ndozvakaita kuti avhure sowe here mani. King, saka muti chisaini cheTikTok chiri pagamenzi rake ndechei. Manje ini ndaiti pamwe jira raakanosonesa ndo ranga rakadaro. Boys, mahwani gaya kabhebi kaye kanonzi Natasha kipasera. Ako kekuroorana zingwena. Kochiko chakaitika. Mazuvano akasi murume. Gaya kakaita zveuchechi kwavo zvounzi ndaroteswa uri mukadzi wangu. Komva kaendeswa kumurume nevabereki vacho. Kumurume wangu, Gaya, apa kane 13 years. Zvanga zvichitaurwa naSam zvezvi. Muviri wese yatove AIDS. Pamwe akana boys amuzive. Saka kakadzokerei. Hanzi kakabatwa nemukuru wekuchechi kwavo kachihura kakatiza. Zvaendwa. Ndiani? Ndinatasha kana. Iwe washaya kwekutambira here, ukudei? Rafu boy here. Handinomboya kunokwinetsa ini. Ndangoyo kunotora peni rangu randasiya makuseni. Jesus is Lord!